Hi, we are back again with yet another video. My name is Paddy Twice, Mr. Beast Zimbabwe, and we are broadcasting live from our Paddy Twice studios. Pano Paddy Twice tikudzenya dzese dzikuitika social media ndomatimana ose enyika tike tichikudzira panapa hatiregere kukudzirai saka michakulike mucomment motudzawo mafukiro enyu mucomment section nyangwe makasakomenta nyangwe makasalike toramba tikukunzirai chete hatineti Paddy Twice haneti kupa zvikuitika Tarazi tawa nenyaya boys tikatopedza munamato zidara chipora tawa nenyaya boys nyaya boys etika mabvuku boys mabvuku tafara andozi mabvuku tafara mukuzemese tienda kwamutaro boys pane boys boys mara zvosekesa zvenyaya dzisafuta mukadzi ari mukadzi akabata nhingirini mukadzi akabata foni yemurume bvaona mumuzi wake boys chaicho nyakuberekwa boys ati mungomona mafuta acho andaisa uchilazwa boys nemukwasha boys mumuzi wake uchilazwa nemurume wake boys ati mangomona mafuta acho mwandaisa uchichemerera boys this is real gentleman no face yavo yamumuzi wacho yandaisa amana vakaipa achikaenda magumo boys ikaenda magumo amukazodeo mamuzi wangu boys satudze mafungiro enyu boys mucomment section ngaipfira tisamafungiro enyu kuti mutinyei boys zvanyatsa zvikuru kwazvo satudze mafungiro enyu comment section. My name is Paddy Twice, Mr. Beast Zimbabwe.